Hello guys, welcome to my channel Nose Media TV. Today I bring you another video. So can I request the time please comment, share, like, subscribe. Msakamo subscribe guys, msakamo like, more likes, guys. So let me play the video. Magambo itawa amaza gambo furana kuna na marondera wo. Marondera ndokwa ndinobva ndatoene mukoma wangu yapa kumarondera kuseni kuno. Nguwa nderani. Ndera sisi first born yamba medu akashaya muna mswa 3 August. 3 August gore ripi? Gore rino. Okay. Where is the other sister? Akabva achienda kunochengeta amai vanorwara, saka wekushaya uyu ndiye aichengeta amai. Anga asara wacho ndokuchienda ndokunotora chinzvimbo cheakashaya. Akasara akanochengeta amai. Ari kutevera next munhu iyeyo. Ngatiwanamatire hama dzangu. Tinonamata muzita renyu Mwari wamasimba mweya mutsvene. Chengetedzai mhuri Mwari pachikamu cherufu nomweya worufu ungaterane nemhuri yavo. Nyadzisai kuronga kweakaipa, muwape masimba ekurarama neupenyu, mazvita Jehovha. Amen. Hama dzangu simudzai maoko ndikunamatirei. Ndinoda kunamata muzita renyu Jehovha mweya mutsvene. Zvatobva pano tichienda mukati medzimba, vatungamirirei, vafambe zvakanaka, vasasangane nenjodzi. Muwanzvengese mukuronga kwese kwa Satani. Pasavana anopinda muchipatara kana anosangana nenjodzi yokubirwa kana nenjodzi ipi zvayo. Nevagere mukati medzimba dzavo, ndinotumira rufaro nerunyararo. Navari mumabasa, svondo ratakatarisana naro ngavasangana neincrease. Navanoita mishando dzamaoko, ndinotaura zita renyu Jesu pamishando dzavo dzamaoko. Namafundisi namaprofita ari pano, ndinovatakudza nyasha dzekuti basa renyu riende rinokura Mwari. Nevari kufamba vachidzokera South Africa, Namibia, Zambia, Botswana, muvachengetedze. Kana vasvika kwavari kuenda Mwari, imi muoperate pavari. Ukuru hwenyu hugomanifesta kuti zvioneke kuti nhasi vanga vari mukati menzvimbo yenyu. Ndinonamatira nekutendera zvakanaka kuti zviitike kuwese ari pasi pezwi rangu, nemuzita renyu Ishe Jesu Kristu Mwari mweya mutsvene. Baba, ndinoshedza nyasha dzenyu kune anoshanyirwa navaroi usiku. Nhasi ndinozodza nyasha dzenyu kuti hakuna mwana ari pasi pezwi rangu achatenderwa kuti ashanyirwe navaroi mukati menguva dzeusiku. Nhasi zvavanobata nekuenda mberi zvose ngazvive neropafadzo yako, iwe Mwari wamasimba mweya mutsvene. Titungamirirei kusvika tichisangana, mutitungamirire Mwari. Navauya vachirwara vari pano Baba, ngavapodzwe nemuzita renyu Jehovha. Ndinotaura healing in the name of Jesus. Mazvita nekutendeka mweya mutsvene. Amen.